changamire. Pamusoro changamire nemakurukota ose. Nokunzwawo? Hatisana kufundwa izvo. Vanhu vese musaunzwa nyaya iyi. Pamusoro changamire nemakurukota ose. Ndakauyawo padera rino chimboripoti wenyaya yangu pamusoro pemurume wangu kuti handikudirawo pachena kuti chiri pamwe chete here kana kuti kwete nekuti akangondisiya kumbankaita. Manzwere baba, hanzine mukadzi wenyu muchiri kundida here kana kuti kwete? Pamusoro ichomode ndokurota yese kuti ivo amai sekuti vakakwidza ndivo dare vanditsangore nokuti ivo ndivo muchiri kundida here tozoenda zvinhu pamberi. Amai hanzi ndiri kukudai. Sei mauya kudare titaura nyaya iyi? Yes. Pamusoro changamire nemakurukota ose. Kuuya kwandakaita ndichiripota nyaya yangu padare inyaya yekuti murume akangobuda pamba achienda kubasa. Aenda kubasa kudaro akagara mazuva akawanda asingadzoka ari pachikoro. Akabuda pamba musi wa6 March kusangana pandiita naende muno kudai nhasi date 10 May. Saka zvadaro ini ndakaedza kumbofona pafoni yake akati andibloka inini ndakazotaura nyaya nasekuru vemurume. Ndikati sekuru nyaya dzangu murume hasi kuuya kumba hakuna chikafu ndobatsirikawo sei. Zvikanzi Muzaya nyaya yekuti dzigadzisike pafoni hazvigadzirisiki. Ive chiuya kumba kumusha kukwire bhasi ndotodedza murume wako ndoziva kuti chii kumutarisa kuuya kumba uye chii chaakakublokera pafoni. Wati chakufonera mangwana imigadzirirai mangwana kusezveshuwa sekuwo murume wangu wakafona. Wafona kudaro akanditi Muzaya murume wako ndataura naye akati imuchero makaya mukutambisa zvenyu naye regai kuuya asi zvese zvinhu zviri kumba tora izvo ini nehembe dzose. Saka ininiwo semukadzi zvakandiremera ndikaenda kumba kwasisi wangu ndikati ndo nyaya iripo. Sisi wangu kandiperekedza kumba kwana sekuru wangu ndiko kwandakachengetwa. Ana sekuru akati aiwa iwe dzokera murume akauyiwe kuno. Saka ndaoneserwawo nyama dzangu ndipandakati inini kuti nyaya dzangu dzibatsirikana ndaitenga kune vakuru vemutemo vanozivawo kuti gadzisawo nyaya dzedu kune vakuru vemutemo vanozivawo kuti gadzisa nyaya dzedu. Ndosaka ndakauyawo pano kushangamira. Shamari, achipedza nguva pano hatidi kuwesa nguva. Ukaona mukadzi kubva muna Machi naSimunani hatikubvunza iye murume makana iwowe mukadzi ari kutaura kuti zvaakavandozvo ndakabuda ndichienda kubasa zuva rataura chokwadi chienda kuchiponi kumunzi kumumuyo kwatsika. Ndakagara wiki yekutanga ikapera Friday chisini chifamudzoka kumbani akudzokera nechikonzero chekuti ndanga ndisina mari. Tiri pacommunication yakanaka nemudzimai wangu. Nyaya yakaitika yakazoitika ndeyekuti ndakazofonera munin'ina wangu kuti auye andibatsire basa. Munin'ina wangu wacho anga akanesana nemukadzi wangu wanga asakubwira. Mudzimai wangu ndakamufonera bheke ndikati ndafanira bamudiki wako vari kuuya kuti vandibatsirewo kushanda. Tikanzi alright, saka nditumireiwo mari kuti kana vakauya ndiwanewo mari yechikafu. Tikati zvakanaka. Izuva rekutanga. Zuva rechituu munun'una wangu aamuroti kuuya. Aifona pafoni yamaiguru ake vasingadai handizivi zvavakazofunga vakazofunga kuti ndakamunesana navo vakabva vandifonera inini ndikati ko sekuru varegere kuuya vari vakafanira kuuya ndikati aiwa sekuru ndakangotawo handauzoyezuva rondezi rangu zvese ndangoti sekuru vashaya mari yekuuya saka ndati munun'una auya zvikanzi ndobva vafonera sekuru vakati handina kushaya mari semunhu aida kuuya kuti ndivatsanangudzire mai ava mukadzi wangu mutora sekuru vangu vaita zvichiprofita havakazobudirwa nemuzimu saka kuti ndifonde munhu ane machira ake kuti semudza machira uye kuno tishande tiri zvakandiremera sekuti ndinonototonzi ndaizosiwanisapo kumabhegi aupai zvakandinetsa ndikati munin'ina ngauye. Saka ivo vakazoti koimi munoti munin'ina wenyu auye sei ndakanesana naye ndikati mai junior rega kuchengeta chigumbu kumunhu weukama kuita sekuti wakatsamura mutoro. Saka inini ndinoziva sei kuti wakandiregera kutadzira kwandakaita kuchengeta chigumbu chama cha2019 zvinorevei takatadza kunzwisana nemudzimai wangu. Saka munin'ina wangu atibva asvika achifondera pafoni yamaguru ake kuti vamutambirese kuti akasingazivi kuti tinogara pari
vasingadai vachindifonera vachiti nemutambiro munun'una wenyu auya ndikati ndobva kuchikoro kunoku nguva dzinonzi ndichizotambira munhu asvika mulokesheni nguvayi ndosvika nguva isei saka munun'una wangu ndakazofonera ndakati handina kuda kuti iye azive kuti ndozvikuitika kumba ivo ndo vakazonzivisawo ndikamudirekta pane mushopu pafoni shop yemwe murume mudzimanyiwa ndikati kumunhu anditengesa imomo chienda iwewe unondisvitsira munun'una wangu kumba ndobva aenda akasvika kumba kuya akarara munin'ina shuwa mangwana akabva andifonera akati mukoma ndoti ndouya ndikati hapana munhu arobva kwarara chachitoroya kumba akati aiwa ndidirektei ndinouya sekuti angaonawo zvaona handizivewo ndikabva ndamudirekta pamaonika mota dzina kuchikoni akabva akwira akauya ndakagara zuva rokutanga rechitu rechi3 yakanga iri Friday chikakuenda kupanda kuenda kumba saka ndakabva ndatumira mari $30 kumba kuna madam nemukomana munhu andinoshanda naye handiziviwo zvakasvika achitaura zvakasvika vachindudzawo madam ndo zvakasvika achitaura ndikati aiwa zvakanaka kukadai mimi makonana nenyaya iyoyo makadii kundifondera kuti ai baba mwana meseji yamasvitsa ndainzwa uyai kunotitaure nyaya ndokwira ndouya ini ivo vakabva kukwira madam Friday vakauya kuchikoni vasvika kuchikoni tamurisana paya vakati pane pakasunguka here tisaure ndikati hongu paiwa tikabva taenda pakasunguka tikati baba junior ndakaona mukomana wacho wandakatumira nemaranzi pogwa ndakaona pogwa vaine $30 mukati nebhadhi rechikwereti checheche ndakatora $20 ndosara ne10 ndotenga chikafu che$10 ndakaona zvisingakwani ndikati komadii kundifonera kuti aiwa mari yaya ndazotenga chikafu chitonera $20 yechikwereti munoita zvekuuya inini zvikanzi handatoya kuno ndizotora mushini kunoshandisa madetector inini ndo basa rangu ndauya kuzondizotora mushini sekuti munemwe mushini wamunawo muhope mune pamudiki uye ndowanga wari wangu namadhamu angu ndowanga wari wangu mudiki muhombe umwe wandaishandisa wanga wari kwaisiya wakaraisa saka kanzi tokusiya iwo muhombe mune pamudiki ndakambomuramba ndakanyarara ndozvinoona zvinoita zvikanzi ndozvinoona zvinoita kuti kana mushini kana ukanhonga ndonotoa nhonga kana ukashaya washaya zvakanaka ndichibva ndadedza mukomana anoshanda mushini iri vakatora mushini kushopu wanochengetesa mubva wauya mushini yangu ndakatambidza vakati bhatiri ririmo ndikati hongu ririmo machaji ndikati irimo vakabva vati vaiti vakabva simuka vakabva vapinda vakabva vaenda kumba mangwana vakabva vasendera meseji vakati munouya here kuno titaure nyaya ini ndakasara ndichifunga vana mbabva ndiregerere ndakasara ndichibatikana zvakanyanya nhasi ndakabatikana nematisito andakaiwa nomudzimai wangu akandidzikisira zvakanyanya ndakasara ndichifunga asi mudzimai wangu iri basa rangu inini sababa iri rari ano achinditora mushini ndichishanda anoda kuti ndiraramise iwona aenda kumba saka pavandisira meseji handina kunge ndaipindura zvinguva ndakambotora ngwani pandakafonera bheri ndati kwaikoko kumba ndinouya kunoitei konye zvakatonaka zvakadai here zvakapera zvakadaro mwana ko zvakaipei yetitaure nyaya akadekwa kune nyaya enda kutaura nemakabva kunohonesoro kadekwa mune nyaya enda kutaura mungadai makandifonera kuti uyai titaure nyaya kunokumba pane kueri mumotora mushini pamberi pevanhu zvikanzi alright vakatafoni vakaramba vachingofana vachidaro enda ndakabatikana kumba handinokwanisa kuenda topakasvika mukadzi nomuda nomuda asi ndakamutsamwira changamire ndiregerere ndakabatikana kuzogere manyaya mukadzi wokumuda here zvakugadzisa ndatoona pane dambudziko ndati mukadzi wokumuda avo mudzimai wangu ndanichimuramba kuti ndaida kufambira nyaya dzadzogere panyaya ndaudzogera panyaya nea anogona kasina mudzisaanowanwedza kuti iweyo mudzimai wakuchiudaire kuti ndangandichi aiwa ukazongweta asi anginechimuseva ndinekautauta changamiri ndakabatikana nekuti akasike kutanga kana wauya kwamambo manje samona vari kuwarini ndinofunga nenhasi wakakwa zvifunga musoro kweupenyu hwako mukadzi wari mwana saka kana singorudare ndikufunidza kuti iwewe unoona kuti makazvimirira nepfungwa dzake dzakaita se dziri panzvimbo yake pozisheni unayo ndanzwa kuti titanga kutaura kuti wati ndibvunzire mukadzi uyu kuti seakwira dara tichidokudira pachena takati sei wada wadi mukadzi wangu saka ndopata kudzokera nayo nokuti ndinokona kukutangira tichena chii mberi mudzimai wako nomuda sematauriro awaita pakutanga ndafunga kuti ndimbomirira mudzimai wangu kumira kuti sei ndokachama nega ndokuya nakuda kumira
akukumira kuaramira yenga mundenga yenga kwatapena kwekwe ndokwaauya nakudai anzoka sakare ndorava chikubvunza chite mubvunzo usipo newe kuti utimise kuti mbomirai timbofema hapana kufema shamwari andichada hungu ndinoda andichada hungu ndinoda Naiwe shamwari. Ndinobvuma iwewe kuti munhu anotadza. Ndinobvuma chokamiri kandi kaburike kutanga Ndipindura. Kana atadza anofanira kuitwa sei? kuregererwa kana Kuregererwa ndezvokwadi. Uyu munhu anotadza. Pane pangatoona pamwe paakatadza. Asi toda kupataura manje. Kana achinzwa obva anzwa shuwa kuti akaita sei? Akatadza. Right, pandaona paakatadza. Anga asina simba rokuti anotora chinhu chaukagarira nacho musango, chauriritira nacho imba, iwo chitorodzorera kumba, iwo kusiya kusango ikoko. Kuratidza kuti hapana chaagadzira. Bosi kumba kwekuda uchirwa uchishandwa nababa, baba wasiwa musango iwo usina demo, usina kana pfumo kana chinhu. Ndodzimwe zvakakupa hasha, but tiri kuti uyu anoda kudzidziswa. mushure mezvo zvakazoyakandisira vana Oterera vakazoya nevana vakandisira vana zvese izvozvo zviri kuitwa nemunhu asina kudzidziswa kuti imba inogarwa sei. mabvunzo zvakanaka ndakaita kuzvikundo now zvawakatoona mashini kubva kumurume wako uchienda waita kuti zviite sei inini kuti ndizosvike pakuenda kumurume wangu anga ane 4 weeks ndofunga asingauye kumba akandisiya kumba ndiine mimba ine 5 months achizoti ndinorarama nokubayiwa drip ndine vana vatatu naye vari kufamba plazi mimba yechi4 saka zvadari ndikasvika pakuomerwa ndichibatsirwa nevanedhiwa ndogara naye murume asingauye kumba ndopandakati ndige ndifambe ndiende kunopiwa mari yechikafu ndichisvika inini murume chii ndakatotaura naye zvakanaka andatirawo mari yechikafu asi akandishamisa zvekuti ini akatora mushina kandipa hauna kupindira mubvunzo wangu wamene ndati zvamakatora kutora mashini kumurume wenyu maida kuita sei nawo mashini yacho mushina akopiwa ndikamaisa kumba nokuti ndandatira mari yechikafu makapiwa mushini dzoma ngore zvamakapuwa mushini makamubvunza kuti mushini kundipiye aipaunga asina kubvunza ndakuti munhu angoripo mudziyo kurongedza kumba sezvo mushina ingoshanda iri 2 years ava maya uyu mukomana ati ndakavapa mushini mushure macho ati pemushini unawo maida kuita sei unoita zvimatitete maida language yenyaida wezotaura kuti udii pamusoro ichangamiri inini kuti ndisvike pakudaro inye kuti murume angatondifikisa nevana chinotanga chii amai kana mutadzirana amirai chinotanga chii kutora mushini nokugadzirisana chakandipa kuti ndisvike pakutera inye kuti munhamba kana ndatobhurokwa ndisina kwokuti ndaipotera sekuru ndakavaudza murume wainditi fonere murume wenyu pamusoro embai uyo mwana weikuona kuti mombe inokwezva ndakatirwa munhu amai avo vanga vanongo vasingawane murume wavo kumba ndokubva vatera murume wavo havana kutera murume wemunhu vakatera murume wavo paakanga ari chinororerwa mukadzi mumusha chii ndabviswa kumusha kwedu ndauya mumusha mundaingeiko ndainga murume saka murume wangu ndowandatera kwaari kuti auye kumba tigotaura kutaura kwepanze kwakasiyana nekutaura kwomubhedhuru uya akakuda mubhedhuru nanhasi akuda murume wake mubhedhuru kupata mushika ida kuti atere kana mukaita rudo kumba musingadyiwe imba imo makafa chinotanga kudya vanhu vachidii nai mozoita rudo but kutaura nyaya yechinhu chinoita kuti inzi imba haibikwe kana yakanaka zvinenge chinopikwa kushanda kwomurume achiuya nezvinodyiwa mumba but kuti kana pasvika pokuti mudzimai anditeera kubasa tinofanira kugara pasi tonyatotaurirana zvakanaka kana dai ndiri kushaya ndinofanira kumuonesa pandiri kushaya kuti aiwa munomisa kuti gere asi zvinhu zvakadinai zvakaoma
Ndikuramba kuti amai vakaswera takura mushini. Unova ndongo kwakuzwa nomuntu musango. Azvisiri izvo. Kuti ava amai vakaenda vakatadza zvikora vakaenda vakatora mushini musango. Semaonero akuonera kuti vakaita vakatadza. Uyu paakatorwa nemushini aona kuti mukadzi wakatora mushini achienda kumba akadii kutera kumba. Kutera madzimai ake kumba vobva avaenda kutora nemadzimai vozonyimana vati kumba kuti aiwa nyiwa mushini kana kwakukumba kukuoneka pamboza amai kutora chinangwa chekutora mushini chekuti murume anditere kumba. Tendo unotaura tiri pamwe chete. Mudzimai wangu ari kuramba chini paasha kunyendera. Ndingada futi kuti ndiri pamuhuyu pandaifamba netsoka ndine mari mumba ndaisingatori mari mumavafunze yavo. Ndichifamba netsoka nyika muhuyu ndoita 4 weeks. Ari kuramba achindinyepera kugara mushango mwazana. Ari kunditaura zvekunyepa mudzimai wangu. Saka handikwanisi kuti ndivuzisane naye. Achindinyepera. Ndiri kubatikana chakanaka. Ndiregerera uyu murume uyu ane chinangwa chake munzwe ndabvira kugara ndichibvunza paitana milonga pezvinyaita shamari urikuda mukadzi wako here nopane point chete nyaya yedu kakuru wakaidika unovanhorwira nani shamari urikuda mukadzi here uchimukaura zvaakanganisa tatu zvitakura zvakati asi mutemo udare unongoti nyaya yakadai haisi yokuramba namudarisi nokuti haina kupombwe mukati Utenderei kuramba mukadzi asina mari. Ndokwesini yako. Utenderei kuita zvakaipa. Iye mukadzi asina mari. Sei ndari ndichatanga kumutendera kuramba munhu asina mari. Musi mukadzi ndei. Yokutera mukadzi here, yokutera murume. Murume aifawo kuti ashande. Fine. Vanhu vanamba issues zvokuti kana ndaona kuti akaramba ari musango ari ndozotaurirana. Ndamutora mushini katemo. Kasinzara kumba iperi. Chuya tichasitaurira. Wakateerera. Ngozi pane pamwe wakadzidava pane weya unotikontrola naye. Yavanoziva kuti neseri. Iyi vaitoziva kuti neseri mumaoko kamutora mushini. Imandira anoita kushanda. Anotera chi? Usizwe. Humiliation yaibamini namaiguru yagara iripo. Ndikabvunza ndina kuti mawirira nemudzimai wangu watoziva kuti maiguru avo akadai so. Nhasi akusatora nesu. Nyembe. Saka ndini ndoda kubvunza kuti eka nyaya yemunyina wako here. Eka nyaya yekuti basa. Kuzi hapana nyaya. Unless otherwise you wagara usingade mukadzi. Haungabhuloke mukadzi wekutanga. Mukadzi wekutera kubasa. Otora mushini kuti uchitere kumba tiyozotaurirana. Worega kuenda. Ozoti uya kuti pahasha. Kwandiri hazina sensi. Nokuti vanhu vagara chingoti pahasha izvozvi. Ini ndakatoona mukadzi wangu asina kutuka zuva iroro ndotoramba chimutombo chodaida sei. Nokuti ndozondajaira kuti anondidzora mugwara nenguva. Sokuti chiwe. Changamire, pamusoro. Madzimai angu ndakanyandisina dambudziko nawo. Akasike kutanga kuzviita. Ndofunga raakage chifefa chitera chitora mushini. Tikangoinetsana mumba magara nokuti. Ndakamukudzire vanhu vane experience muupenyu nga. Vagara mune makore makati akayanga washaya. wa 6 mwedzi unoyu ndikabvandasvika 94 years. Makanisa naamai kangani? kakawanda. Makavarongedza bheki kangani? Hapana. Sei? Tataurana chimwe Tuzadotera icho. Chete. Chakanyakosha chii mushini nemvura. Unaona ngani? Wala mushini watorwa chakosha chii. Pamiri wechifoko. Ufunge. Both brina vanhu vakazara mana. Vakazara mune. Katishobora kuti chibati ufunge. Kana wamuramba uchaita sei? Unoisa mimba munhu. Mimba ine mwedzi ngani? 6 months. Une mamusi mangarisina munhu. Nafunga pamanogona kutanga chitiro unoda mukadzi wako here. Asi chazondibata kuti ari kundinyepera pakuti nyaya yedu igadziswa achitaura chokwadi. Unosangatara mudare. Dare rine rinokuti mukadzi kana muita zvakati nandi. Handiti. Ukuisa mutemo.
kusati kwakutana mutana asiri wamazokadzisa mbea izvo wakuita zvokunyimba zvakadani zviri mukadzi wangu rumwe akasakadani suchita chakadani suchita amai voti iwo chakutochakati chokuti unoita madetector uyu pane munhu watotunga panza makachi asana apedza kurova madetector anodzokera kumba ndotoshandisika unoita 4 weeks uri kumba kuridza chuma muchigeza mutora kuenda kumba iwewo mufana uri tsotsi bozi munhu anoridza mushini ka akaita pana haana chokutaura pane nyaya yaseko urikuona shamwari wataura kuti mune vana 4 4 3 4 kana kuti 4 5 uri kutaura zvimwe zvinochiitwa naadzimai vako zvausina kuda kuti dare rizive nokuti wati akasike kuita sei kekutanga kune zvimwe zvinochiitika mumashoko asi izvi zvaitika nestaira manje zvazoitika nhasi zvisiri kuonekwa nedare rino patadzwa nemudzimai wani wako $30 wamutumira ndiwo ataura kudaro asi ashandisa $30 iyoyo yawamutumira kuti atenge chimwe kudzoka kunani ndo yakwirisa bhazi kuya kushandisa $10 adzokera kupi anotenga chikafu adzokera kwauri nokuti kune chikafu wakabva pafunga webaba arikukurirwa izvozvo zvikadai akafunga seizvozvo akauya akati yauzogara kuno munhu une chikafu zvausina kushanda akati ndauya kuzotora mushini urikuwadziwe nei kwauna here mushini wewe handina mushini unawo unawo mushini ndoakakotora It's very simple. Yeah, very simple. Kuramba mukadzi haisi solution. Tataura noramba vakadzi vese. Ari nanichikuseni unozwa kuti handingaite vana baba wati. Wakudzoka nechekuseni mukadzi wakabvunga watora. Hazvimake sense. Zviri nani tigadzirise nyaya yenyu. Kana une mama issues ndakupa mukana tokupa vanhu vairi muenda panze kuti ama issues enyu. Chandiri kuda ndikuti imba yenyu isaparare ngaitsuzwe parare. Avachiparadza. Ina kupaipo amusuna nangwara tendei panza munobatsira vana uye haasi kukwanisa kuramba mukadzi mwana wedu mbana mamaishu zemadhitector haana basa rese nokuti ndiri mucheri dhitector ndinopesana naro mumameni mangu asi ndinodzokera kumba ndoramba ndiri pagomba idawatoti ini ndisiri kuenda kumba nokuti gomba anokuda kuchingetwa zvineone dhitector rongoisa pabendeketi oenda kumba unoshandisa rimwe dhitector madzimai kana akatouya kani akatowirira isusu kana vakuzotara zvakuzwe parufu zvezvi takagara naye zvakanaka kwakuti kumupa sadza kakuzora mafuta aiwa inyaya yebonde ndikechitendwa paunokufa paya kunzi takagara zvakanaka ndakararama zvakanaka namunomushandi ndikubva vanonoti ai kwanyaonekaita kumukomo bamunazo achindivhirwa vane mwoyo nekomukoma wavo ndonyaya iripo endai panze vanyingina ende hatingabveda happy mothers day negupuru zviriko here ndemai vevana vavo tarisa rimwe divi wanga une rimwe divi ka ndoda kuti uone rimwe divi endai panze mazviita ndakutenderai musoni uende mhuri nhasi hausi kuramba mukadzi tinderai tipei vamwe sekitari muri sekuru womunhu noti dandati nakatinoda kumure nyara refu hamudi kudzwawo zvakanaka zvikuitwa nedare kana zvakaipa zvikuitwa nedare isu kunokuisa towazoita zvakanaka dai tinotonganya tipa vanhu mukana ende tinoda kuti vana vedu vagare zvakanaka hatibvumidze kuparara kudzimba kasati tiri kuti matsotsi awande kuti dzimba dziri idzodzo makurukota takupai nyaya yenyu titoedza mafambiro tatenda wasepo taenda panze nanometa najeri
takaongorora nyaya, takavapa mukana wekuti Jerry ataure zvinoitwa naNometa zvaasingafariri. Jerry ataura. Chinhu chikuru chataurwa naJerry ndechekuti Nometa time haana respect kumurume wake, anovhunduka. Asi inini sasekuru ndakabva ndataiwa pamwe imimba. Nzwisisa munhu wani? Munhu wako. Uyu Nometa ndobva ati aiwa zvimwe zvese ndachitenderera zvangu. Jerry uyu ireza kumabhebhuku kuchikwapuro. Saka kumwe kuteera kwe kwaitwa kuenda uku kwakusiri kutotora mushini. Kwaiva kuona kuti shuwa Jerry ari kugara wega here. Asi chakanaka ndechekuti shuwa akasvika akaona Jerry achigara wega. Haana kuziva kuti agumbura Jerry. Tatseketudza nyaya yedu tasvika pakuwirirana. Vana vangu vawirirana. Musikana akakumbira ruregere. Vakabatana maoko. Itai zvamaita panze. Mambo vachiona. Ndewako. Saka zvanga zvaitika manje ndezvekuti vana ava vanga vaparadzana. Murume nekugumbuka anga ane wani rumwe yake anga akuroja kwake. Amai ndobva vasiwo kwavanga vachiita sei vachigara. Asi tavimbisana kuti Nometa andoita mwana kwaye, andoita mukadzi kwaye. Isusu varume hatigare nemadzimai nekuti makanaka stay. Tinogara nemadzimai nekuti you respect us. Imimiwo madzimai hamugare nekuti akanyangara. Munogara nekuti anokudai. Saka zvinhu zviviri izvozvo, love ikabva kuna Jerry, respect yobva kuna Nometa. Taumba imba yavo. Saka uyu apromisa kuti nhasi chaiye generator raputenda umba kwani. Sama zora tidara ndikumhanya kuti vanhu varamba tinoda zvakanaka zvinoitwa nedare. Tamurambira kare not today. Nenda kuti vanafo. Kana maita problem this time munongodzoka panze papi taura nyaya yenu iperera ipapo. Mazvita maremekeza dare maita kuti tidadoni magara zvakanaka. Endai kumba baba. Hanzi patobuda mudare tokuti haagara. Handiti? Respect ndere basi. Mukadzi wangu kwabeti murume anongonyarara chikorongoreka naye. Reason haja sei? Saka ndakutenda Jerry nokuzwisisa papa mistakes epanomumbwa dzimba siwazagadzirika. Machita ine ndinosaina Jerry. Kubva uyo kuti mudzimai wako iri gara yenyu mama. Asi zoda mutongo kusaina kasi paanosaina chipedza nowazvikutora. Nhasi nyaya dzedza dzakarebesa. Tore madzimai